Sana tukazokana mu Zimbabwe pano pa Zesty News pano pachanga chimanya nema news updates anenge achipisa mu streets ya social media mu Zimbabwe pano tinoona ma news updates edu akabatanidzwa tinoona wakawanda kuti muone zvakawanda pa same video. So mu Zimbabwe kana uri munyowani kusubscribe mahara and turn on the notification bell so that patinodzokana mamwe news updates uchange uchingozvionera vadikani. Don't forget to share this video nevadikani vamwe veZimbabwe kuti vaone chitiko ichi. Please, much love, enjoy this video. So first update redu ndira maloti uye achanga achitakurwa property yake. Maloti aizviti munhu ane mari stereka achida ane property yake akasiya 1 million. Property yacho tavaya nayo nhasi inotonyadzisa inotosekesa kambedha kacho zvakaita muri Zimbabwe vanhu vanga vachitoseka. Second update ndera officer vanenge vachinongera ice cream pasi. Zvinhu zvinotonyadzisa zvatakutirwa nemapurisa edu eZimbabwe. Munozvionawo sei? Zvinotiisira chimiro chakaita sei muno munyika yedu eZimbabwe? Taura zvaunofunga mu comment section below. Much love, enjoy this video. Chi officer? Chi? Alongo chete. Ya officer unangirwa. Yo gati kai. Ngapa kai? Mwenda bane ku office. Sema hizo pesa za officer. Officer unangirwa. Ilmo officer roye. Ndo Zimbabwe yacho. Sakamera munhu wese adzatengeke maokeids akudhura. Yeah, at least zvazoita property yazotorwa property 1000. Aiwa sorry 1 million property maloti. Zora property yavo. Nimbeja wao uyu 1000 uyu. Ni wana property yake. Anda tumwa nani go? Uyu, uya tunabasana. Atumwa na maloti zotora zvinhu. Wana iti zvakatsva. Tora edu videos. Atunani ngaende nidhirake. Ora iti property 1 million. Ataweza kuzadza ka open track. Ko. Okay, muri Zimbabwe totenda nekuona kwamaita video redu. Don't forget to share chitiko ichi nevadikani vamwe veZimbabwe kuti vaone zvikuitika muno munyika yedu yeZimbabwe zvinosekesa, zvinosiririsa, zvinonakidza muri Zimbabwe zvakasiyana zvatiri kuitwa muno munyika yedu yeZimbabwe. Zvimwe zvacho zvinotochisa. So vamwe vanenge vasingazvione saka chikumbira kuti mushare muri Zimbabwe and don't forget to like kuti mumwe matotisimudzirawo muri Zimbabwe. Thank you for watching.